Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Ndina mwenzi wamsako hapa mimi. Mwenzi ndio ndio baba mama. Azinosema amaya wanganzi. Ndila kana mwenzi wamsako hapa mama. Pay ga shikongo hapa 200. Andi robata wewe. Andi ngatiwa hapa mama maji shante. Watu wakaenda utaona unabiri kwa kuti atuwape mali. Dari rubu. Urilise ndisingagatise. But malinda hii. Ada murumunda bagala wabiri wa tabareka mpindira kabona abiri changamira atina mbubvira takataura nyaya yemukadzi wavo tiri kumba atina mbubvira takataura nezvazvo. Alright, nyangu kwemkana tinga baba orega timbosiya impairi tinokwapa mukana wekutorera amai maziva kuti kudumwa mukadzi kuvasanganisa dzimwe dzenguva dzinogona muoma kasi makuza kudumwa mukadzi chishandisa machannels echivanhu tidarike tichienda nepakliniki pana sekuru masuo chatinotestwa tasvika paipai ava takazovafonera taakukliniki vakati mambondisiya sei inini ndakanga ndiri mumota yevabereki vangu takavasiya chikonzero havana kumhoresana nevabereki vangu patakasvika ndobva ivo vakazoteera kukliniki sekuru masuo chabva vati hatisi kushanda nhasi sande munozoya mande yacho inini ndakamuka ndichienda kubasa ivo vakazondifonera kwako masikati zvikanzi ndauya ndikati manje inini ndiri kubasa handiko kumba kushamba inga ndiri kubasa kubhindura munoya friday nendiri kukumba nendiri free vakati ndiri kupinda kubasa masikati ndinoya friday yeye havana kuuya ndobva tagara musi wa24 makuseni mwana tine mwana wedu musikana ane 16 years panditi mama ndikukumbira $1 ndivateere kubasa kwavo ndinovaona hatina hembe dzechristmas kana chikafu chekubika panapa mwana akaenda ndobva vamupindura kuti ndiri kuya kumba ikoko manheru zveshuwa vakauya vakasvika tabika zane beans vakabva varamba chikafu cheya vakati havadye beans ndobva vaenda kunorara makuseni vakuenda mwana akavateera kuti wabudisa gedhi achiteera mwana achiti ndiri kuda hembe ndobva vamupa $10 akati $10 ekwane tiripo vaviri totenga hembe toti chikafu bva vabata mwana bva varova stereki musi wa25 wachiwo mwana akazvimba dama rese kunorapisa mwana kukliniki ndakarambirwa ndikanzi police report ndikaenda kupolisi vakanotorwa kubasa vakauya vakati zveshuwa mwana ndarova ini ndikataiwa isusu hatipo pakuvasungisa ngavarapise mwana ndobva tanzi todzoka musi wa27 mwana achionekwa ana chiremba ivo musi wa25 wacho vakabva vaenda 26 takaswera kumba havana kana kufona musi wa27 ndobva tazoenda ndazovafonera kusini pataenda kuhospital ndobva takangotenga mapiritsi emwana vachibva vaenda vakati iholiday musi wa27 anga iri holiday vakati iholiday hatisi kushanda saka kubva ipapo hatinazomubvira takaita futi communication kusvika pari nhasi. Umbera murumwa msumba kwenu umbera Teketame tutanye ya abuse. Abuse ya inabasa kumwana mdini ndiani. Pona abuse alipoko mapolisa isu tunongobwegana nokuti ndiwe tukugwa nayo muzokazirizo. Makomiti matotungamirira abuse kawandisa. Urumukura mahu munyika mabushwe. Kumaurika. Inono saina kutukuza mtongo wako. Wa abuse mwana. Kuranga kuna kuipa. Kasi marangiro ndanosiyana.
enda hapo shamba. Amen. Amen. Sumuka gani? Mtu sio ngumu shamba. Yaona. Muise mbuzi nato. Abo ndileta si. Kuni. Kana mwaye madzimambo ka. Sinja kutonga dzidzai. Muno mamwa. It's against mtemo wedu munyika. Tine bylaw redu noti atidi abuse ku vanhu. Samise mbuzi nato. Zobe tawari. Mise mangwana. Ibe bebo judgment. Akumana debt collectors. Muno mauzvide. Muno tukubatsira vanhu kuti mugare zvakanaka. Atidi kuita zvisizvo. Kasi wakatirakidza kuti kuzvida. Mise judgment yedu ichiti mangwana. Mwamapa mukomana agere apo anopuwa zvinhu zvacho. Rini? Munoda kuzvida muno machakura vanhu vese tikabvunza mabasa akasiyana siyana. Vamwe vari pamusoro pangu. Saka usazvide muno takazogadzisa nyika kuti inake. Chete Mbudzi yedu isi $50. Yes. mise mbudzi yedu $50 US. Kana kuenda zvifamba zvinoda hadzi tizive kuti wakatadza. Zvinopuwa amaya. Mabhazi azoita achimbodziziva. Idzi ndizvo unodzore zvikurira mumba kwamaya. Asi mbodzida ichi. Hanzi February mise chakaizvara mumba after two sessions in the courts. Pamuswa 22 wamisa next dare racho. Ukadza wacho kumudare. Asifika kwestart nguva nini. Akuramba kujara. Saka uchamuda. Saka uchamudare. Haisi mhosva. Akakupashereni kuti achakuti ndinozvibhaga peshe Siyana nemushini. Tati. Uma achina kuipa asi kugara mese nemukadzi wemunhu. Kozi kana kuti tikakutenai mutest kuti takapa mukana kaona. Enda mutest wewo wakakwanisa kupinda mumba uyu. Mane manguva usiku. Test kwayo iya kuti ndakabuda ndakarambwa. Akandipa akandipa chirwere. Ndizvo zvotaura. Test kwa Saka usuda mukadzi. Ni musi watabva kunoindira kuti. wakazitezwa marizatsi ako ari kuti dhokotera wakatenga ndo Ana kutenga tu. Musi wakati ndikubhibhira. Ndipo ndikatest. isongoti mangwana emandika uchikuda mukadzi wako because chikuramba chitenderera hausi kubudza ukasiya uchikuda mukadzi wako ii mukadzi akati ndibudire pachena uchiri kumuda ndisumbudzwa zvaakutaura Handitaurisa tinzwe zvakutaura. Chiri kumuda. amai amikuda murumwe pamusoro echangamira vanongoti havo mukadzi ndichiri kumuda kudiwa kwacho handisi kukuona havataure neni chero pafoni ndinofona havadaire foni vanobva svika pakuidzima kumba kwacho vanouya pavanenge vadira ende vakasvika takabika chikafu havadyi havana munhu wavanotaura naye ini nokudiwa kwacho handisi kukuona ini kwavari kuti watanzi mese muri vairi mukutadza kuita madecisions kana imi muchiona zvinhu zvichiitika muri kuti kudii muri kuona zvinhu zvichiitika kwamuri muri kuti kudii pamusoro echangamira ndandati hangu ngavamboita zvemhuri yavo itsva yavanayo mukumba kupura vombondisiya hongu ndinovapa torai kupura renyu wallet hai ini mari yona
I20. Muda kumpa mari yakawandisa kana kuti tesisiya. Kana bavita manje. Naenda kuna garo Mati? Noise. Nyalai. Agora não vamos muito né. Motora appoints aí. One ni baba ningi ndakulambira nezvakati. Tatenda. Musi imoka. Ndonoenda pavari. Asi papa wenyu. Unowana mesa. Baba ndinozi murume wangu. Ini ndakukupa dhora iri pupuru. Chikonzero chandakurambira kundishungurudza. Hautauri neni, unonditukirira, unondishoropodza. Hausi kutichengeta pamwe chete nevana. Unoita basa rokuti ukaona mari unotsvaga vamwe vakadzi. Saka kupura rako iri murume wangu. Mwana ni babani. Nani? Tingada chazvimira waine hama yako bati iwo wachigondora maitiro ako ndiye munongura skiri dzise wakudzidzisa dzokurara tsvaga baba ora kukudzowa unozita chapupwa sabuku ichikaitora ine muona kwasabuku chiti chapupu chako mangwana sabuku ndaramba Mas é um homem, sabe? Mama galora, mulio nanga. Vana varipo vatatu tatakabereka fomu akapfura varipo vatatu. Ndizvo mukashanda misi. Zvakawanda. Hazvinazvo kunyanya kuwanda. Haizvozvo. Zvonyanya kuwanda. Tine imba iri kumutawa-tawa. Aiwa, izvo zvisati kutsvaka izvozvo. Kiraidare sharing property. Okay. Bari zvino hamuburitsi mumba mamurugara kana ngari yake. Hapana anodzinga mumwe. Yogara kwako, yogara kwako. Kusvika matora dare rekushayana property. Kana wakuenda kumba. Wakuita kunyangira. Nokuti unogona kuona mune mumwe murume maramba. Baba munonyora zvenyu pasharing. Zvamukaita mese nemudzimai wenyu. Adzimai munonyora zvamukadi. Mama vaizotendedzwa munhu vakuverenga mapepa avo. Andaona mapepa akaita sei? Tachena.